Wazwai mose vatereri vechimurenga. Ini ndiri mukanya Thomas Mafumo, ndasvika muno muEngland kuti tizofara pamwe chete nemi. Tine nguva yakareba tisati taonana. Handidi kuudzei kuti musi wechishanu tinenge tiri kuScotland, kuGlasgow, kuArt Center. Touya musi wemugovera unova ndiwo musi weSaturday. Tinenge tiri kuBirmingham, kuPiccadilly. Saka tinokumbirisai kuti muuye hama neshamwari dzenyu dzese dzakasiyana, marudzi akasiyana siyana, ese vane shamwari dzavo dzechirungu, vane shamwari dzavo dzakasiyana siyana. Uyai mose tizofara tiri pamwe chete. Tatenda. That was Dr. Thomas Mafumo. He's going to be live in Scotland on Friday, 31st of July, African Arts Centre in Glasgow. Don't miss out there. We're coming to Scotland. So, on Saturday, 1st of August, we are in Birmingham, Stratford Road at Piccadilly Banqueting Suite. Saka, don't miss out. Gandangari Gederere. We are Tifare Nevamwe.